Kwenda bamni mtoto ni ko Bhuku kanti kuzothi Bhuku wabhuku wena kuna simu wani bamni takatenga wani Bhuku takatenga last time akatinga Stone Age iPhone 7 Stone Age iPhone 7 bia katenga last time kusaka this time mudari miri bifiti bamni Bhuku racho rinozi IPhoneX kuita mariro rune bamni akana arikutolewa 1.2 1.2 bamni isina time takabva kukurisa kuti 1.5 tichitekerera muri Stone Age chakuti ngezvekuchikoro zvinhu zvinonetsa takanda hatipinde pagedhi kana usina hayi rakanyanya bamni hapana kana mwedzi kabva tatenga Bhuku saka pandinda kutozvitori kana hakundofonera mukoma wenyu south vatumire mari kana kuti vatenge iko mukoma unonetsa anonga tingoti havana mari hamusaungudze zvinondikareka kuvaudza zvino Bhuku racho rinotengwa nani ngofonerai mudhara mangotengesa imwe munhu mudhara vanonzwisa zvechikora varamba matiri manzi chii iPhoneX mungoudza mudhara pane Bhuku riri kudiwa zvokuti iPhone ana mudhara mungoudza pane Bhuku riri kudiwa riri kuita 1.5 vanongotsvaga mari yacho vanoona mudhara zvechikora varamba sikarege nchatiya kufonera baba wacho nokuvaudza matiri manzi chizuya Bhuku iPhoneX rebenikasakangana handi mune muripo pane ichifona unowangowafonera aiwa alright towafonera